Pamusoro wedare, sekuziva kwamuri kuita, nyaya yakatongwa muno iri mameseji. Mukadzi akapupura ega kuti shuwa handina kubva ndapfimba, ndarara nemurume akandipfimba. Ini sekuziva kwangu mameseji akarasika hongu. Mutongo wandakapiwa nedare uyezve nevanhu vaindibvunza muno mudare, makurukota imi, ndakaona kuti nyaya yanga yakarerekera kune gurukota hwani, zvinova zvakandibata. Uyezve mutongo kunzi ndibvise mombe mbiri pamusoro pokunzi ndarasa mameseji, ndofunga muchidimbu ndio pandakati ndaidzoke mudare zvakare. Right. Kureva kuti nyaya yenyu haisi kudzokera kunotongwa, iri kudzokera pajudgment. Mune chichemo chekuti judgment ndeyamuri kuchema nayo sezvo musina kusvika pakurara nemudzimai wemunhu. Kudanana handina, sekutaura ndizvozvo. Takatodaro manje, ngozi takatodaro, taakutosheedza mukadzi uye futi auya apupure. Zvino makatodaro munenge muchitenderedza nyaya yenyu, nokuti mukadzi akapupura panyaya yenyu kuti shuwa vakandipfimba. Zvokuzoti makazodanana izvo hakuseri, ende zvokuti makazorara mese iye aizviramba kuti hamuna, ndochokwadi. Saka imimi kana muchinge maakuti aiwa muri kuda kudzikisirwa mutongo, meseji yakarasika, munhu anopirwa judgment yemeseji inorasika. Ndiri kubvunza imimi. Haapirwe, hapatorina mutongo ipapo. Chinozopa kuti pave nemutongo inyaya yetsvagurudzo inenge yaitwa kuti kwayarasikira makambopfimba. Asi dai mangomira nenyaya yekuti ini shuwa ndakapfimba asi handina chandakaita pamudzimai uyu, mutongo wangu wanyanya, ndiri kuchemawo kuti mundidzikisire. Haipapo apo nyaya yenyu yanga isiri yekutongwa, tachingoipira changamire vonzwa chichemo chenyu modzikisirwa. Naizvozvo ndizvo zvandiri kutaura. Maizvitaura mega, nokuti apa ndiri kutaurirai. Ndataura kuti mutongo wandakazopiwa, mutongo wandakazopiwa Manditi even mukadzi panga akamira panapa handina kukwanisa kumubvunza nechikonzero chokuti munhu aimubvunza sekutaura kwamuri kuita imi, handiti anotove nehochekoche yekuziva kuti uyu munhu anokama nani nemukadzi iyeye. Ndokusaka ndakadzoka mudare, even ndichisumuka apa ndakataura kuti handisi kubvuma, ndiri kuita appeal. Alright. Aiwa, tatenda. Imbopai zvenyumbudzo. Ndandine mubvunzo umwe chete pastatement yamatanga kupa. Ndandanzwa kunge chichemo chenyu sekutaura kwaita gurukota ndoshuwa zvamataura kuti mukunyunyuta nazvo, asi mazenge mawedzera pane pandanzwa muchiti nyaya yangu payakatongwa yanga yakarerekera kugurukota one. Hameno kana ndakubata izvi right. Saka handisiziva kuti munhu kana auya munomu achida kutongwa anosarudza here nhamba yemakurukota yachatonga nyaya yake, kana kuti ikapera ipapo? Ipapo matauriro avari kuda kupajekesa ndandabvo patibate. Zvapaita panenge pakaita kakugarisana kurutivi kwavo, plus panenge pane nyaya dzakagara dzaadziripo takadzitonga pana anowedza. Saka ndo chinenge chikumbiro chavo manzwiro andaita, kuti pamwe pacho vaiita sokuti yaingosimbiswa chete kuita sokuti, asi ndopamuri chaipo. Ndochaipo. Handi saka Asi musati maenda mberi, chokutanga dare rino harisi raanowedza, kuda kuti mupazive, hatirasike maipapo. Dare rino ndoramapodotito, manzwa ka? Pamusoro. Aiwa, teererai, hatisi kuzoda kuti imimi muzoti anowedza vakati zvakati, anowedza mudare raoko. Zvodurira kuti zvinobuda mudare munombo zvabuda mudare ramambodotito. Tiri kuwirirana, ehe. Pandari kutaura pamusoro, handiti tiri kutaura sekutaura kwatiri kuita? Nyaya yako yatikunzwisa panapa ndeyekuti iwe munhu arovarova magaro mukadzi wemunhu neazomurarira futi achiisira futi, zvinofanana here? Ndokuti zvaona zvo ndochichemo chaona zvoka kuti ini handina kuisa baini, ndikangorovarova magaro chete, ndizvo zvoka chete. Saka ise kuna changamire chichemo chavo. Nyarara vabereki. Ai. kutongana chema kwaita chete. Ya, zvapaita mai muri kuona dambudziko rimwe ramaita. Masungisa baba. E, ava mamusingafanirwi kuvasungisa. Maifanirwa kungoita apiru nyaya yenyu ava vouya zvavoteerera chichemo chenyu nekuti ava kana mavasungisa e, vanenge vachida kutoziva kuti ipo pavagarirei pavarara. Mapanzwisa? Ya, tinopanzwisisa asi e, kuti nyaya yozotaurika ivo vasina kuziva kuti nyaya yakamira zvakadai zvinoita kunge inini ndaenda nehweseri. Aiwa, taivadaidza but makavasungisa saizvozvo. Ko ipo papa vakazobvunza izvozvo vanogona kutobvunza kuti ko inini mandiisirei mudare? Mhosva yangu nokuti munhu anotomangarirwa achiuya apa atova nemhosva. Aivakumbira kuti vanzwe nyaya yenyu idare. Ipapo tangoti mupa abate zvakanaka. Ikomberi nyaya yemwana wenyaya kuchema. Vakaraka nyaya yetainzwa zvichida asi zvine matambudziko kumberi because mazuva mamatononoka because murume iye anga akutofona kuti ah, ko nhasi uno ndakutumirwa masamoni ekuti ndiri kuuya kudare ko zvinhu zvangu ndikuda zvinhu zvangu kai ndakatotarisira dheti rekuti zvinhu zvangu hazvisati zvauya saka tatakosha kuti todii asi hatirambi kana munhu achinge aita apiwa kuti nyaya yangu haina kutongwa zvakanaka da kuti ipinde futi mudare iroro Chandatendera chandafarira kuti hamuna kuda kuenda kune rimwe dare asi madzoka futi mudare mayakatongwa imomo ndozvandafarira asi ndiri kuti tatakati mombe ngani mbiri mombe mbiri ndakuti muchibvisa mombe imwe chete asi munofanira kumudzorera mari yake yedare murume uyu nembudzi imwe chete chachikumbiri kuna mambo munofanira kumudzorera mari yake yedare uyu mobhadhara mombe imwe chete nembudzi imwe chete vamunofanira kumupa murume Zviri kunzwika? Eh, mudzorere mari yake yedare nembudzi muchiri nemombe iyoyo. Asi ngazviitwe nekukurumidza because mazuva akanga atokwana kuti mombe mbiri anga akatotarisira mombe mbiri. Saka tiri kuti isusu panext sitting yedu takajamba svondo rino fodya dzaakutengwa idzo. Svondo ino yapasera apo mombe iyoyo umwe anayo yosungirwa panapa tomupira pane mombe yake zvobva zvapera. Zviri kunzwika karaki? Motanga kuchifambidzana zvakanaka. Asi tisati tapedza hameno ndoda kunzwa vachigogo kuti mune shoko ramungade kutaura here kana musinawo hapana chakaipa tinokupai mukana wekutaura. Pamusoro ya shuwa sekutaura kwamukuita changamire nemakorokota anga dzinotova hasha dzinodzimvura Sekuti munhu akanditadzira ndiye akundisungisa futi ndazodzoka kufungwa nematauro yamaita makorokota nokuti ezvino kubvira ipo paende kuchema izvo ndakapisirwa fodya mumba maripi matatu yese inova nyika yese yaingonongedzera uyo asi inini ndini ndakaramba ndakati no zvazvinoita ndezvokuti vanhu vakazivana kuti inini ndapopotana nouyu pano mumwe ane akunotungidza imba saka ndatenda makurukota machangamire ndo chichemo changa ndinacho changa nhuna dzanga ndinadzo mumwe mangu kugumbuka kuti andisungisa asi pataurwa nemakorokota kuti aiwa pakanganiswa aiwa ndazvinzwisisa uyezve zvishuwa changamire ndakatovafonera ndofunga ndine ndinotooneka kugumbuka ikapo asi ndiri kutenda kuna changamire kuti aiwa vataura zvandanzwisisa saka ndonhuna dzanga ndinadzo kugumbuka kwandakaitawo ndatenda. Right, nokutendai nekunzwisisa kwenyu vachigogo. Vakaramba mazvinzwa kuti akuregererei murume uyu achiitai kuti zvatataura zviitwe nenguva. Honai kunzi akapisirwa fodya achaziva anga kuti dzimweni dzemunguva ndimi asi ati zvese izvozvo zvaregerera saka hatidi kuzoita titozosvika pekuti takutuma zvikonzi kuti kuti chiendai kwakanaka munobata mombe ingoitewo nemweya wamwari mutsvage mombe iyoyo ite yeni nemari yavo yedare muvadzorera nemari yavo yedare.